guys munoona chini nekunaya kuri kuita mvura mazuva ano ka nemabhanangana anga achirwa makuseni ka ndofunga wabuda wakawanda kunze masango jamani ko wane mabhanangana zvinosangana papi ndozvada kuvhunza mina ndikuudze boys anozati panorwa mabhanangana pasi kuti ba nangana atisika pasi pana wapatsemuka ndokubuda ndokunyunga kunoita howa guys pamuziye mudhara abuda zvinhu zvakadaro motsanangurire mudhara kuti mimi panorira mabhanangana pembe nepasi apa sidi racho riri papa sidi rekuti hozobuda anenge ri pasi nedongotumbuka so ndopanotsemuka pasi guys ndikukutaurira indakurira musho mondarweni guys zvikatakura musha umana tisakakura musha umativhunzei kuti howa uzomera zvii zvinoitika especially needs nezaneds nefiripiti chii chinoitika vakuru inangu handina kuzviona zvichiitika asi vakuru itakura navakuru kai ma80 to 100 hanzi chiko chinoitika chitaura indataura izvanzo andoziva musatauridze kana hanzi pano panoitirwa bonde nekamba 6 nekamba ndo panobuda howa wakawanda ndara musimatanga futi mutora fiction inoitika boys mimi ka uswa wacho nosara wafava hwese ndakamba nehowa akuma fertilizer dzazvinokanda ipapo pakakanda kuti fertilizer hande mwana akumuudza iwe ukaguta maputi unochigenda wafona fona ndara wangu wakanaguta roneza iwo wana fonera